Ndadzoka zvekare nedzebonde. Saka kana muri pane vanyarikani kana pane vana vadiki ndinokukurudzirai kuti muende kure navo. Unoona zvako nemudiwa wako kana kuti uri wega handitya. Okay. Nhasi nyaya yandauya nayo pano ndeyekuti ndikuudzei kuti rudo, bonde rudo rwekupedzisira handiti? Kana ndichiti bonde rudo rwekupedzisira handisi kureva kuti bonde ndo chinonzi rudo. Handiti? Ndiri kuti rudo rwakatozouya kumashure kwerunonzi rudo. Saka rudo rwekupedzisira. Handiti ka? Saka chinombonzi rudo chacho chii? Chinonzi rudo harisi bonde. Rudo, kuwirirana, kuva nemoyo wekuti unofila kuti mumwe wangu handiti? Chero pasina bonde pasina chii but pakangova nerudo chete bond inenge iri ipapo yakasimba kupfuura yevanhu vane rudo rwebonde chete handiti ka? Kuita bonde hazvirevi kuti mumwe wako anokuda. Ukaona munhu achitokuti ndinoda bonde ndinoda bonde ziva kuti munhu iyeye haana basa newe handiti ka? Ari kutongoda bonde handiti? Wona wega iwewe kuti ah, munhu wangu apa bonde rinenge rinodiwa apa handiti ka ukaona uchizvi uchiita zvekufungidzira kana kuti zvekumuonera zviya zviya kuti a ah, apa bonde rinenge rinodiwa apa but iye asingazviratidzire munhu iyeye anokuda kupfuura anokuratidzira kuti anotoda bonde handiti ka because munhu anokuda chaiye chaiye ka Yes bonde vanhu vese tinorida totozviziva kuti bonde tinorida but munhu haafanirwe kubva aratidza kuti anotoda bonde more than iwewe. Munhu ngaade iwewe handiti ngaave nemoyo wekuti mukadzi wangu murume wangu kana uri mukadzi ah murume wangu handiti ka kufila kuti mumwe wangu zviya zvekuti chero ukamuona achifamba apo so kana kuti ukangonomuhaga so unongonzwa mafeelings achikwira handiti ka kukwira kwemafeelings ikoko yakuya Anokwanisa kutongodzikira futi pasina bonde iroro handiti? Chakwidza mafeelings moyo yenyu iri kuroverana handiti ka? Saka bonde riya riya rinonzi bonde riya riya kuzadzisa kuti tiri kudanana. Kutsvaga kuva nemhuri. Hazvirevi kuti bonde ndirwo runonzi rudo kwete. Rudo runotobva pamoyo pako apa. Unotonzwawo kuti mumwe wangu. Kufeeler kuti haa ndiri murudo nemumwe wangu handiti ka. Hazvirevi kuti bonde ndiro rudo chete aa. Bonde kuzadzisa rudo rwawagara rwamagara munarwo. Rwamakawirirana pakutanga kuti ndinokuda neni ndokudawo. Ndorudo rwamakuzadzisa nechii? Nebonde. Pamwe chete zvekare nekutsvagawo vana handiti kuti muchiita mhuri. Hamukwanise zvekare kuita mhuri pasina chii? Pasina bonde. Saka ziona kuti munhu wangu uyu ari kuda ini here kana kuti ari kuda bonde. Variko varume vakadaro ende varume vakadaro ndovaya vekuti akangobuda mumba akangoona dhirezi rapfuura apa zvatoshata because pfungwa dzake dzinongoda bonde. Haana rudo munhu iyeye handiti? Saka ona munhu wako usazomurambe dzidzisanai zvamunoda.